kuzoparidza nyika yavo izobva ichienda kudenga. Baba John akabva imbara putsika Bhabhirona ratibuda itiende vapostori. Saka naizvozvo izwi raMwari rinotaura iri akanzi harisiri kufananidza. Ndiani akamboona pakuzvarwa kwataita gomo rakakura uchiona svika nanhasi hauna musando watomborona. Saka chinamata chii ndozvachiri nemupostori ndozvakambofanira kuita. Haufanira kuti nhasi pano wanamata wabva pano wamune zvimwe wabva pano. Ndosaka izwi rakaimbisa taurirai vakorosi vanamate rabia vanamate rabia vanamate taurirai vakorosi vanamate maungano mukati menyika vati pano vanamata vabva pano apura nguva aenda apa abva ruvhara waMwari vakanzi vakorosi taurire vakorosi vanamate kubva kumadzitateguru edu yakasunungurwa nababa John kudhara. Nevanhu unoona tichikutera tichiombera mweya musine tichitsanyiswa zvitsanyo tichiumburutswa tichinamanidzwa zvisina rudzi. Yakanzi nyika ino ngainamate zvinhu zvakasununguka ruvhara waMwari. Nyika ino iri kunamatiswa iri mumajeri matrongo asi vari kunzoku vanhu vachinamata Mwari. Neivo vanhu vanamata hatikwende kunamata nyamata chikusungikana kuti mazuva kuti kwenda unonamata inza kwakufuka pakubeza kuzonwiwa tii hatidye nyama yeye ukazoya nenyama murenje inozodii ruvhara waMwari. Chinamato chedu ndecherusununguko. Kumba tinoona matv aya anoonekwa hazvina kurambuka ruvhara waMwari. Pamubhedha panorarwa ana baba ruvhara waMwari. Yakutaura basa panyika vamwe vanoparidzwa ina risina rudzi ndochinamato imba yaMozisi ya Moses, imba hanzoni kumasuwe kunodyiwa nigirikini sauti yemagodo ruvhara waMwari. Iwe sauti yemagodo yazokosha yazokosha kurenjo kumba kwako mutemo nemhuri yako nevana hauna mutemo ruvhara waMwari. Uzogona chinamato kuda kugona miko yemesangano iwe mumba mako ibishime yako nevana nemukadzi. Chinamato chinotanga kumba vanzi ndo unotanga mwenje werunyararo. Vakutozoenda kumasuwe takapfeka mbochena chinamato chatangira mumba. Saka naizvozvo vanhu havana direction yechinamato. Mamana ne mamana heiwoza mamana ne mamana heiwoza mamana ne mamana Mana
vanonzwa paJohani vanomhanya kupuma kutaura minamato tsayo yemwentaura gwani vasati vaziva mavambo ake baba Johani. Tiri pachapter chekutanga musiki wenyika ino baba Johani wakauya nebasa. Baba Johani wakauya neiko wakati tendeuka kunamata ufosangana wakandituma. Naizvino kana waziva chapter ndiyo the chapter portion chemba yavano vatema. Bvumaitirurame kuna baba. Bvumaitirurame kuna baba. Kuna baba. Kuna baba. Bvumaitirurame kuna baba. Bvumaitirurame kuna baba. Bvumaitirurame kuna baba. Akasunga nyika ino wokwenyika ino ndi baba Johani wakakanda garamba dzekureura. Baba Johani wakadonetsa makeche kuti pu neosana ngavazviite vaprofita tozati vatu vuma watobuna kuna baba vuma watobuna kuna baba vuma watobuna kuna baba nyika ino iyi chakasunga nyika ino ndi baba Johani vanotaura kuti unozwodeso wakantizwe baba patoni ndakaparidza kamurume pachizuwa riyi ndakaparidza vanonyeba mbiri yaisi yangu mbiri ya baba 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 mbiri yaisi yangu Embere ya baba, mbiri ya isi yango. Embere ya baba, mbiri ya isi yango. Embere ya baba. Uyo ndiye Manuelo. Vanozvipambire panyika. Vanenge vainyembera namasangano mavarumu. Vachibva vati rufaro kwamuri hakuna njodzi rushanga zvakafa. Hakuna zombonzi nambosha zvakafa. Hakuna zonzi mure wazvakafa. Rushanga ruri pano. Ruvharo wamore. Uko achipedza vakadzi vanhu nezvitoro zvisina rudzi. Ruvharo wamore. Daiwani ivo vakanzi ngavataurirwe. Tiri munguva yekutaura. Yakanzi yakwana nguva. Yakwana nguva. Yakwana nguva yekutaura. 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 Mama yakamatarisana wachichaonerera madzibaba vakanzi chouka mumwe wasara shure vakanzi vangani vachaonana pakudzima kwezuva tiri kutaura kufa kuchazova kufa kwechigume gume ruvharo wamori iwo vakanga vakaitungamirira boka revanhu uchiti uri kurinzwa izwi tozina kumazive kupedzisa takurudinura shinda dzavaikrosha tichitaura zvakasunga nyika ino neurumbu ukuru pasi pano kutungamirira boka revanhu uchizosara mumaseyeseye namo nevo vanhu ngavateurwe chokwadi kana vaudzwa mweya vawaradza vanhu rudzi runonzi kunamata ruvharo wamori nevo vanhu vanhu havasi vako vanhu ndivamwari pamusoro panyika pano hatinamati vaprofita tinonamata muzita rababa riri mwanakomana riri mweya mutsvene ame hatinawo mumwari vatikukudzana wepanyika asi vaprofita ndivedu vakatumwa vaprofita ndovakudza nenzvimbo yavo asi kana asina mweya ndibaba padoni ezvakunzi kazai baba aka mozisi kazai baba elija kazai baba michael Kudenga rose Hosanna Egeroria Hallelujah Kudenga rose Hosanna Egeroria Hallelujah Kudenga rose Hosanna Egeroria Hallelujah Kudenga rose Hosanna Egeroria Hallelujah
Hakuna mata John Masoe Jerusalem. Tekuna mata John Masoe ngikili yenyenyedzi. Uruvaro wa Mwari. Kuraswa maboka eungano shanu. Baba John uchinemba nyika ino kutaura. Wakati kazwai madzibaba. Kazwai madzimai, kazwai amai kwa John. Kazwai baba kwa John. Kwana zvakadaro. Ezvi nyika ino yakazwai ana mzizi. Kazwai amai kunyenyedza. Zvese zvavo zvibatiswa zvaprofita. Vari kukorandisa nyika yevanhu vachiisa masaga vasazobude zvachose. Ruvaro wa Mwari. Saka iwe nyika yevanhu yakanzi Herimuka rimuka yera, herimuka rimuka yera, herimuka rimuka yera, zvakaiteka. Herimuka rimuka yera, herimuka rimuka yera, herimuka rimuka yera, zvakaiteka. Herimuka rimuka yera, herimuka rimuka yera, herimuka rimuka yera, zvakaiteka. Herimuka rimuka yera. Baba John